vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Anzi, hello mukomanashi, please hide my identity. Right now ndiri musikana ane 20 years, but ndiri kuda kureurura zvakamboitika kumashure uko. Zvinhu izvi zvakatanga pandainge ndichiri form 3. Ameno kuti ndakapindwa nemweya wakaita sei. Ndakatanga kungodanana neumwe musikana wandainge ndichidzidza naye pasame school. Saka shamwari yangu uyu pane umwe musi paakazoti handei pane zvandiri kuda kukutengera, ndokubva aenda neni mune imwe shop akabva anditengera imwe necklace nering. But ring iyi, there was something so special about that ring because yainge yakanaka. Ring iyi yainge yakanaka, yaiva iine kamwe kadiamond keblack. It was so beautiful. Handina kana kumbofunga kuti zvinhu izvi zvandainge ndatengerwa zvinokwanisa kuzondiparira. Ndini ndakatanga kurota zvinhu izvi before my friend. Ndakati ndichirota, ndaigara ndichingorota ndichiita bonde neshamwari yangu. So there was this other day, tainge tatoenda zvedu kupark. At that time, tainge tatova form 4 and we were like the best friends, ma BFF chaiwo. Saka on that day, takaenda zvedu kupark tichiita kapicnic kedu. Taiwanzo kuenda kunzvimbo kwekuti tinenge tisingaonekwi nevanhu. Taizoti kana tichiona kuti mupark hamuna vanhu ndo pataiwanzo kukisana, kubatana, kuita sei. Asi taiti kana mupark makazara vanhu taingo pretenda like we are just having a girls day out. Saka on that day mupark mainge musina vanhu, takati tichikisana tichibatana kudaro. Iye akabva azotora necklace, akati necklace iyi ndinoda kuenda nayo kumba kwedu so that kana ndava kukufunga ndinopfeka necklace iyi. Ndakabva ndamupfekedza necklace iyoyo mukomanashi. Ipapo ndo patakazonyanyisa kutotanga kudanana because pese apa, even though taiva ma BFF tichiita zviya zveungochani, but tainge tichiri kudzidzira. But zvinhu izvi zvakazonyanya kutanga pandakamupa necklace. Then ndakati ndichingorota, ndaingorota ndiine musikana uyu. Dzimwe nguva taikwanisa kuenda kune imwe nzvimbo yandainge ndisingazivi kuti nzvimbo iyi iri kupi. There was this other day, my parents ake vainge vasiko, vainge vaenda kuplot kwavo. Akabva andidaidza achiti, I am scared, can you come over here so that I can be with you? I was so excited and scared at the same time because ndainge ndichiziva kuti ndikangoenda ikoko pane zvichaitika chete pakati pedu. So ndakati ndakarara naye tiri mubedroom. Then iye akabva ati uya timboona mavideos. Ndokubva tadownloada mavideos, but mavideos acho atakadownloada ainge ari mavideos ana tomboy. So iye akabva atanga kundikisa and inini I was already feeling her. Ameno zvainge zvaitika kwandiri on that day. Akabva atotanga kuita zvose zvainge zvichiitwa mumavideos like kundinanzva nhengo yangu. By that time ndaitonzwa sekunge ndiri kuita bonde nemunhurume. Ndakatosvikawo pakutoproducer, akabva adya zvose zvandainge ndaproducer. I don't know what came in my mind kuti tinge tichizosvika pakuita zvinhu zvose izvi. Yes, me and this girl, we were in love, but tainge tichingoti maybe kungodanana, we just feel for each other. But still ndaiva nekamwe ka feeling kaya kekuti ndinodawo vanhurume because in class there was actually a guy that I had a crush on, but zvakazoitika on that night mukoma zvakabva zvaitika out of control chaiyo. Takaita kakawandisa usiku iwowo. Then takati takarara. I don't know kuti ndainge ndichirota kana kuti chii chakaitika because the same dream yandakarota ndo same dream yakarotwa nemusikana uyu because inini kurota kwandakaita ndainge ndakamonererwa nenyoka muhuro. Then ndakabva ndatarisa kuside kwangu ndokubva ndaona kuti musikana uyu naiyewo ainge akamira ari paside pangu, but still ainge akamonererwa nenyoka. Saka kumberi kwedu kwainge kwakamira umwe musikana akatitarisa. Musikana uyu handizive kuti chii ainge akabata muruoko rwake. Akangoti angomvesa chinhu ichocho mumaziso medu.
ndokubva tatoona tapinda mune imwe nyika yandisingazivi kuti nyika iyi iri kupi. Then musikana uya akabva atanga kutaura kunyoka iya, akabva ati ndauya navo, ndiri kuda kuti munge muchivapa masimba so that vakwanise kurarama nesu semararamiro atiri kuita. Ndakabva ndaona kuti musikana uya akabva afamba ndokubva asvika pandainge ndakamira, akasunungura nyoka iya yainge iri muhuro mangu, ndokubva atora ring yandainge ndiinayo, akatora zvekare nenecklace yainge yakapfekwa nemusikana uyu wandainge ndichidanana naye. Akatora zvinhu zviya ndokubva aisa zvinhu zviya mune imwe yainge yakaita kunge plate yainge yakazara neropa. Ndikabva ndanzi inini nditange kunwa sezvo ndiri inini ndainge ndapa shamwari yangu necklace yangu. Saka ndakabva ndanwa. Ndakati ndapedza kunwa ndokubva ndatenderedzwa musoro wangu. Handizivi mukoma kuti ndingazvirondedzera ndichiti kudii, asi musoro wangu wakatenderedzwa ndokubva wataridziswa kune rimwe divi. Ndakabva ndatanga kungoona ndakadaro. Shamwari yangu akabva apiwa zvekare plate iya ndokubva anwa. But tichinwa kudaro zvinhu izvi zvainaka, zvaitoita kunge drink kana kutombonzwa kuti uri kunwa ropa. Drink iri takati tichirinwa rainge richidziya, raiva nekamwe kamunhuwi kainge kachinhuhwirira ropa. Takati tichingopedza kunwa takabva takangopepuka ndokubva ndaona kuti inini pamuromo pangu painge pakazara ropa. Musikana uyu wandainge ndirere naye ndiye nyakundiudza kuti ko malips ako zvaakazara ropa wani. Iniwo ndichinomutarisa ndakabva ndaona kuti malips ake ainge akazara ropa. Inini nemusikana uyu takazodanana kubva ipapo, but love yedu yainge yangovawo low. Kunyangwe paakazobuda muZimbabwe achienda kune imwe nyika haana kana kumbondiudza. The most painful part ndechekuti ndakatoona kuti musikana uyu atovawo nemhuri yake. Ndakaona kuti akatoposta mwana wake kuFacebook ikoko. Ndinogara ndichingovhiewa profile yake. But chinondinetsa ndechekuti kana dzanga dziri hope, why is it inini nemusikana uyu takarota zvinhu zvainge zvakangofanana? Saka handichazivi kuti zvinhu izvi zvakakonzereswa nemusikana uyu wandakambodanana naye here, kana kuti pacho paakaenda akabva anonditengera ring iro rainge riine kamwe kadiamond keblack pakati nenecklace yandakazomupa. Handichazivi kuti zvinhu izvozvo ndo zvakakonzeresa here, because patakamuka chinhu chatakashaya yainge iri necklace. Ininiwo ring ainge anditengera umwe musi ndakangokaruka ndava kusaona ring iyoyo, because what I used to do ndezvekuti ndaiti kana ndichiita washing ndaibva ndakurura ring iyoyo because it was so beautiful and I wanted to keep it so that I can cherish the memories. But ndakati ndapedza kuwacha, pandakatarisa pacho pandainge ndaisa ring iyoyo, pandaigara ndichingoiisa, ndakabva ndaona kuti ring iya yainge yangodisappear. Until today handizivi kuti ring iyoyo yakaenda nekupi. Mukomanashi, that is my story. From that day onwards, kubva zvandakaona kuti musikana uyu ainge ava kusamboda anything to do with me, handina kana kuzombomukonfronta kana kumubvunza kuti how could you leave me like this, why wakangosarudza kumigrata to that country kwawakaenda usina kana kumbogara wandizivisa. Musikana uyu akabva angondisiya with a broken heart. Right now, yes, like I told you mukomanashi, kuti pese apa ndaitovawo munhu aivawo nefeeling yevanhurume, but zvakangoitikawo pamusikana iyeye kuti ndakabva ndangotanga kunzwa a feeling for another woman. Right now I am dating another man. Handina kana dambudziko randiinaro, but ndangoti ndingosheyawo my life experience. Maybe iye kwaari ikoko achazvinzwa and she would like to get in contact with me again. Vedare ndo message yandatumidzirwa nemwanasikana uyu. Ndo zviri kuitwa nevana izvi kana vari behind closed doors. Zvakangooma hazvo vediwe, asi ngatitaurei navo mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Makadi henyu mukomanashi. Ini ndi musikana nemakore 35. But ndinogara hangu kunyika yekunze, kunyika South Africa. Ndakambobuda hangu ndiri muSouth Africa muno. Asi chitupa changu wigai mowiga zvene mundichinjiro, ndokumbira kuti mundichinjiro voice rangu. Nyaya yangu yakamira yakadai mukomanashi. Ndakasangana nomumwe murume I think 9 years back, nanhasi ndiye ndichina yangu paupenyu hwangu.
saka ndakatosangana naye munhu mukuru, munhu angatokura. Saka inini zvizokuti anombozvibvunza kuti uye murume asinombobvira mboita mwana kana mukadzi, because izvozvi zvatori ne50 years but tiri tese, asi takazopedzisira tazotora hedu mwana wedu wemukomana watinaye kanenge kaneka kutopinda mu2 years izvozvizvi. Saka mukufamba pese patinofamba tichimbotsvaga kuti chinoitika, bhozi dzimwe nguva upenyu unombosvika pakuoma, kana wasvika pakuoma totopererwa toshaya kuti chii. Saka tinombofamba kwatinofamba kwayo katosvika tonongobata mai nana tete. Saka kumwe kwacho takazonzi imi muri semhuri, mai wenyu vakagadzira, mai wemurume, because inini kusaidi kwangu handisisina maparents, kanzi mai wenyu vakagadzira kuti musaite sei, musawirirane, musanzwane, mungogare mungori nekurwa kwamunenge muchiita muri mese muri pamunenge muri ipapo. Saka mukomana shezvo zvakuitika ndezvekuti pano mwana akauya kubva kumusha, mwana wendi ndakamuchengeta, akasvikira futi maoko mangu, sekungosvikira kwaanogara uchingodini vachingoita. Saka achikasvikira mumba mangu mwana uyu, mai acho ainge nesisitemu yekuita sei, dhei rakatosvika mai acho akati kune murume wangu, waita sei, waita kungotaura nefoni yako tisingatauri nefoni yake. Saka murume wangu bvati mupe password yewifi, ndobva ndamupa password. Saka mai wacho mwe musi handizivi kuti wakanga uchingoti handipo here kana zvakafamba sei, because vane system yekufona. Vakabva wafona vachibva vati uri kuitei, zvikati mwana wacho ndakagara, zvikanzi ndinoziva hangu kuti watonzwa nekuita sei, nekutsvairiswa mumba nemuroora. Handiti wasizoti ndodini, ndakagara pandakasvinzwa. Saka ndakangoramba ndakadini hangu, ndakanyarara, because every time pano paingoya vanhu vachibva kumusha, tikangosvika mumba medu isusu tiri tune murume wangu tine chitorera ichi tinenge titonzwana, asi pakangoita the third part inongobva kusaidhi remurume, mumba macho hamuchatonakidzi, tangogara tangonetsana, tangogara tangoita zvinhu zvisizvo, tangodi. Saka zvakazoitika ndezvekuti mwana uyu paakanzi atsvage basa, handiti akatsvagirwa basa nemurume wangu, atsvagirwa basa, baatodaidzirwa kubasa, zvikanzi ngauye kubasa. Saka mwana waida kunoona kazeni yake, handiti ine bvaratomubvunza ndikati iwo zvakuenda unotsvaga kumacousins uri ufungei, because basa ratopa, handitouya kubasa kunoku. Akati alright, akubasa tinoenda. Saka kazeni yangu achingomufonera chingoti yatisangane, tapakati buda panzi. Saka zvakabva ita akabva buda panzi, ndakabva tora makezi, because patinogara gate redu rinoita se rinokiwa. Akabva atora makezi, murume wangu akagara mumota nomumwe munhu anga akagara naye. Saka achibva atora maki achibva abuda, achibva aita sei, achibva aenda, kwangosiya maki ari pagedhi. Ino anoti kune murume wangu ndichibuda chinotora makezi kugedhi, iye atogara mumota, handiti nekazeni iye nevamwe vanhu vaurimo, autoda kuti dini kuenda. Ini murume wangu bva atomubvunza akati ko wakuenda wazodii basa, zvikanzi ndichazoona. Saka zvakaenda kunoitika ari kwanga ari kokoko, mai wacho wakabva wafona wachibva waita sei, wachibva wataura naye, iye akabva ati ukazeni uye achibva ati sisi tanga tafunga hedu kuti tinge tiri tese kunoku. Saka zvatinenge tiri tese kunoku hazvina basa zvokuti tese atsvage basa, tichamutsvagira kunoku. Yange iri Saturday manheru, ndochizoona munhu Sunday makuseni, because pagate bed haungopindi. Ndochiona munhu Sunday makuseni, munhu autovhura dhoo, haana kana kumbonuka, munhu aungovhura dhoo akupinda mumba. Apinda mumba, ndobva ndatoti ko handiti makati muda kunga muri mesere nakazeni plus namai ako makatodini, makatotaura mukatoti muda kunga muri ko, zvikanzi ndakuda basa rero anga rakatomirira munhu angada kutoshanda Saturday yacho iyoyo, totaitoenda tosiwa pabasa uchaisa mangwana, then noudzwa zvese zvinenge zvichidiwa, unzi mangwana uno yangu yakati moita sei. Handiti ndikabva ndati basa ranzi ranga riri remusiwo. Saka izvozvi zvakusina basa mino. Saka muzukuru aingomuka oenda unogara kupanze, ndopanenge ari pafoni achitaura zvinhu namai ake, zvinhu zvokuita sei, zvekunyepa. Saka zvakachizoitika iye akuona kuti pasipoti yake yakuda unodini, madhezi auda unopera, because apa anga achifunga kuti pasipoti yada unopera, apa handina basa, saka ndichaita sei nepasipoti, because yange ndonoita sei kuno overstay. Saka achibva ati ndoita sei, ini ndotoenda tobuda hangu panze ndotozvigezera kapeti yangu. Saka dhonda ikiya, because iye anenge ariko plus anenge achiziva kwaanenge ndiri. Achibva uya kana na2 kana na3 usvika ubvunza kudya, ndoti kudya kurapa pasibika kudya kwako, then iwe uchangodini nungono zvekuita ikoko. Bva ndasiya zvakadaro.
kwakuchizofonera I think ndi sekuru acho achivaudza kuti ini ndinoita sei, ndinowanyima zvekudya, ndiri kumunyima zvekudya, ari kurara nenzara panapa. Saka zvakaenda unoitika mukomana chimunoziva zvinoita Mwari soka. Mwari kana afunga kungokuratidza zvinhu anongokuratidza. Saka takatorarama kuseni kuma5 mufoni yemurume wangu akarasa foni achibva atenga inga. Saka paakasvika ngachisiwa manambers pafoni pake. Saka meseji yemunin'ina wake yakabva yapinda meseji yayo. Takatorara murume wangu anoziva kuti meseji haisi meseji yakadini yakanaka. Meseji yachibva taivhura, murume wangu achibva aivhura achibva aona yakatonyorwa kutonzi mukoma madarireiko kuti mukadzi wenyu anyime mwana chikafu. Mwana ari kurara asina kudya. Muri kangano here kuti mwana wasisenyu ari kunyimwa chikafu iyeye? Mukoma musadaro, mukoma mandinyanyira, mukoma waimadaro. Apa munin'ina ari kutaura kudaro munhu ndakachengeta mukoma Nashi. Ndakarwadzirwa kusvika pekupedzisira zvekuti ndakabhuloka munhu wese mukoma Nashi because machengetero andaita vanhu iwawo. Because inini kusaidi kwangu nditoriwo nemwana wangu wandakaitawo nomumwe murume. Saka ndaizama kuti ndinge ndichiita sei ndichiwachengeta handiti. But ndakambofamba ndakanga ndatomboudzwa kuti hama dzemurume hadziti sei hadzikudi, asi zvichabuda pachena handiti. Saka ndokuzobuda pachena pazvakadini kwazvakaita. Saka inini mukoma Nashi ndakangobuda hangu kune family. Handizivi kuti zvandakaita ndakagona here kana ndakaita sei, but ndakangobhuloka munhu wese because mai vacho vakazofona hawo after. Mwana akaenda Saturday wakazofona maybe kuna naThursday uko next week yacho vachiti tinotenda nekuti chengetera mwana kwamakadini kwamakamboita. Vanangoti pana chakashata kunyima chete ndokataita kunyima chikafu. Zvikanzi meno ikoko nevarume wenyu ikoko kujoni ikoko. Nebva nangosiya wangu zvakadini zvakadaro. Saka mukoma Nashi ndoda kuti mundibatsirewo kuti zvandakaita ndizvo here kana ndoita sei. Asi kana mazoposta munondisirawo kuonene kwangu ku WhatsApp kwangu, but kuYouTube ndiriko futi ndinenge ndichiona. Asi kana mazoposta mondiudzawo kuti maposta kuti ndione kuita sei kuona nyaya iyi. Asi chitupa changu ndapota yangu vigai mukoma Nashi ndo manyimiriro akaita nyaya yangu. Vedare ndo message yandatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Please ngativabatsireiwo mucomment section. Just imagine you were in her shoes. Pakadai waitirwa zvinhu zvakadai so nehama dzemurume, relationship yako nehama dzemurume unozoihandla sei? Saka ngatizamei kuvabatsirawo mucomment section. Vadiwa vateereri, ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Tosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.